Yeah. Nhai zvinofamba sei kana munhu akange aita something wrong, onzwa achizvipa mhosva mumwoyo make kuti I have done something wrong, obva atsvaga hama, mutendi kana kuti mushumiri, oenda kumushumiri osvikopa nyaya yake kumushumiri kuti inini, this is the story, ndakaita zvakati nezvakati nezvakati, ndakaba kana ndakadanana nemukadzi wemunhu, kana ndakachita mukadzi wangu, kana ndakachita murume wangu. Obva aenda kumushumiri onotaura nyaya yakadaro senzira yekukonfesa nekuzvireurura. Mushumiri wandinenge ndaenda kunotaurira nyaya yangu anofanira kuzouya papublic here achiti Tafadzwa akauya kwandiri akataura nyaya yekuti akadanana namai nhingi, kana kuti akataura nyaya yekuti ndiye akabira nhingi. Mushumiri anofanira kudaro here kuti anobva azouya ozvitaurira vanhu vese kuti ndo zvakaitika, Tafadzwa akauya kwandiri akataura nyaya yekuti ndiye akabira nhingi nanhingi so. Ndo maitikiro azvinofanira kuita here? Kana zviri izvo anofanira kuuya nguvai after how long kuzozvitaurira vanhu. Zvinofanira kuti paite sekunge taita kakusawirirana here, and then iye mushumiri ozouya nenyaya iyi kuvanhu sekunge ari kuda kuita counter attack, kana kuti zvinenge zvitori right zvakadaro, eti panguva yaanongoona kuti ndo the right time yekuti azvitaure kuti ndakamboenda kwaari ndichizvireurura. Zvinofanira kudaro here? Munhu ndikauya ndichireurura zvandakatadzira Mwari, zvandakaita ndonzwisa kuti zvandaita hazvina kunaka, ndoendawo kunotsvaga counseling kana guidance kumushumiri kana kune mumwe womutendi, a fellow believer. Anofanirawo here kuzoti kana ndaenda ndikanozvitaura kwaari, iye anofanira kuzoisa nyaya yachona kuzoitaura publicly kuti this is what Tafadzwa did. Zvinofamba sei? Apa ndoda kutonyatsomboodzidza zvechokwadi kuti ndidzidziswe kuti munhu akauya kwauri achitaura nyaya yake yekufamba kwakaipa kwaaita, asi kutaura kwaari kuita iri nzira yekuzvidurura kana kuti yekureurura, inozofanira kutoti audzwa uyauya aende papublic here achitaura nyaya iyoyo. Kana kuti tikanetsana, inofanira kuzotaurwa here senyaya yekuzvidhifenda nayo. Zvakamira sei? Zvinofamba sei?